munoita uri chikapa? Ndinotochiita chakanyanyisa. Eh. Chekutodarikira chaicho. Zvokwadi. Alright. Inini kana ndikatodanana nemunhu ndotombatawo zviripo. Kuti chero kumba kwake anogona kusatokuda. Because inini ndinoita zvakadarika pamwe zvaanoitirwa. Because hapana chandisingagoni. Kana vatuita zvekare mhuri yeZimbabwe pano paZest News pano patichange tichimhanya news updates ezvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri munyowani kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pamino sefodya. Vadikani ndaenda kubatirai nyaya yemurume akarorwa nemumwe murume. Anotaura kuti handitode murume 1, ndotoda vakawanda. Ndatoneta nekuhurira akandiroora murume wangu. Handitode 1 munhu. So mune Zimbabwe ndikushamisika zvinhu zvakadai izvo zvikutoitika muno muZimbabwe. Toita sei nevanhu vakadai izvo? Toita sei navo vanhu vakadai muri Zimbabwe? Munoionawo senyaya. Tachikumbura kuti zvanofunga mucomment section below maringe nenyaya iyi. Mutudzawo mafungiro enyu mucomment section below. Please don't forget to subscribe or turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Badikani, enjoy this video and please don't forget to like. We need your support. Without you, we're nothing muri Zimbabwe. Enjoy this video. Kubatwa imomomo. Feeling yenyu yenge yakamira sei? Wozi kana munhu achibatwa kaita wani ndakatora mukadzi ndakamubata ndakabata munhu wechikadzi obvious nenda kutonzwa feeling yokutoda kutoisa ndo chokwadi. Anditi saka inini muri kubatwa imomo feeling yenge yakamira sei? Feeling yangu yaitoda kuti ndirare nemukomana yeye. But murari naye mchida kunzwa kuda kuti mumuise kana kuti muiswe. Kwete inini feeling yandaenzwa ndaenzwa feeling yemusikana akabatwa zviya. Alright. Antani ngakuda murume kuti arare nemurume. Exactly. Manatopatsanura ndo zvendaona zvinsema. Handiyore. Saka zvadaro ndomba tagara. Pakazoita patikaenda kumasports tiri paboarding. Ndomba taenda tese kudaro. Takaenda kumasports kwekuya ndomba askera inini. Kuskera kuita sei anonzwisa language yoyo. Alright. Takapedza zuva rese tiri kumasports naye. Achitenga chikafu achidi achitaura kuti asaona kuzomupindura nyaya yangu chichi. Saka ini handasingakwanise kumupindura. Because ndaive nenyadzi dzakawanda. Asi ndaingoti dai iye angoita kuti akwanise kurara neni because ndo zvandainzwa kuda. Asi kuti ndimudzi kuti ndakuda zvauri kutaura chichi handasingakwanise kutaura naye. Ndobva tadzoka kumasports kuya takazovhara chikoro muna December. Ndomba tauya kunoku kuHarare. Saka aigara achifona kwandiri. Waita sei chichi tichitosangana dzimwe nguva. Paholiday ipapo ndo patakazorara tese. Tarara tese sevanhu vavari vadiki ndasingaziviwo zvakawanda kuti munhu kuti anyanye kukuda unomufadza sei. Nonge rike kutanga. Zuva rine kutanga kuita bonde. Kaka. Une makore mangani pawo? Ndane 16 years. 16 years. Igore ripiro? 2013. 16. Uye mukomana wengani makore mangani? Anga ane 17 anga form 5. Alright. Saka alright. Pamakaita bonde kekutanga apa. Ndakunzwisisa kwimimi kuti wapano wamazuva anoti makaita yeke here kana kuti makashandisa mune protection yamakashandisa? Hapana chatakashandisa. Takangoita zvakadaro. Asi because patakarara tese zvakandinetsa. Ndasingakwanise kufamba kana kuti ndibude panze because ndainzwa kunyara kuti pamwe vanhu vachaona kuti ko munhu yari kufamba sei. Saka ndakasikera ndakazvivharira ndiri mumba. Vabereki vangu vakatosvika pakundibvunza kuti kwewo hausi kufamba kana kuti ufare sei. Ndoti aiwa ndiri right.
but ndaitya kuti nditaure kuti ndozvandandaita. Alright, mukoma, alright. Munhu wechikadzi kana achibviswa umhandara zvinhu zvinorwadza, pane pain inorwadza isingabiri kubviswa umhandara. Munhu wechikadzi ndo chikwa chandi kutaura ichi, musandipekisi. Right, inini da kuzivawo kuti first time renyu imimi makarwadziwa here? Ndakarwadziwa. Zvinotorwadza zvekuti kana kufamba unenge usingakwanise kusumudza kumba. Asi zvakazoita zvichipero nemadhays andakagara. Saka ndakumboita kakutya because ndaifunga kuti pamwe ndichasemuka kana kuti unogona kutokuwara zvekuti hauzokwanise kana kuenda kutoilet chichichi. But zvinenge zvisiri izvozvo. Alright. Imi mukoma pane pada unazonzwisisa penge chifana kutanga unafe kubvunza. Pakati kangamwe but ndosaka ndada kupa bvunza. Makazvarwa muine nhengo yechikadzi neyechirumere here kana kuti makazvarwa mungori nenhengo yechirume? Ini ndakazvarwa ndine nhengo yechirume. Alright. Zvamakazvarwa muine nhengo yechirume ko kuzoda vakadzi kuzoda kuti mimi muiswe instead yekuti muise zvinenge zvizofamba sei? Da unazodonongodza ipapo. Chinoitika munhu akanzi azvarwa ari gay anogona kutozvarwa ari mukomana wotokura hauite mazamu but unogona kutoita ndebvu but majinzi anenge ari mauri ndiwo anowandira kusaidi kwauri kudi. Kana uine majinzi echisikana ndo zvaunenge uchingonzwa kuti uri kuda zvinhu zvechisikana. Unogona kutoti mukomana achidarika unokwanisa kutochiva kuti dai aita mukomana wangu because unenge uchinzwa kuda zvinhu zvechikadzi. Alright. I think munenge manatsotsanangura kuti imimi makazvarwa muri munhu wechirume but majinzi enyu ndeyechikadzi. Hamuna feeling yekuda kuti muise? Mune feeling yekuda kuti muise? Alright, feeling yekuda kuti muise imimi tingati ma% mangani ngatingo? Alright. Ndichitaura anogona kuinda pa90. Sorry, feeling yekuda kuti muise imimi, yekuda kuti muise imimi murani mukadzi uri mukadzi echayo yakakura sei feeling yo? Ina kukura because ndikada kutotry kuti ndirare nemukadzi iye anogona achitofira kuti ndine mukomana but time yatoti ndichitanga kuti ndinoisana naye sindina kurogona kutorara. Alright. Ko feeling yekuda kuti muiswe imimi tingati ma% mangani? Inogona kuenda pa90%. Alright, 90%. 90% munonzwa kuda kurarwa nemi. Then 10% ndo yamunogona kuchinge muchinzwa kuda kuita se kurara nemukadzi. Alright. Aiwa. Ndofunga manatsopatsanura ipapa. Ndoda kunzwisa zvakare kuti right nhengo yenyu mimi inhengo inotori normal size here kana kuti yakakurisa kana kuti idiki? Yakatokurawo zvekuti inotodiwa. But asi haishandi. Kuti ndikatodanana nemusikana anotoida achitoichiva but haikwanise kuita iye zvaanenge achifungidzira. Alright. Saka imimi upenyu hwenyu hwese makarara nevanhu vangani vasikana? Da kumbotaura vakadzi checho makarara nevasikana vangani? Ini musikana wandakatraya kudanana naye takaita 3 years tichidanana. Saka iye zvaitarisira semunhu aive nemukomana aitarisirwa kuti kana une mukomana pakudanana pepe kubatwa kusvikira pamwe mazoita bonde. Saka ini ndasingazvikwanise. Iye zvaitarisira kuti dai nhasi mukomana wangu andiita izvi ndasingazozvikwanise. Saka ndaizoona atova nevamwe vakomana. Vasikana vaitondida because ndiri mudiko ndairatidziko saka mabhebhi aingodi
aingoti wodaita diwa nemukomana. Alright, pakudanana ndiri kupanzwa. Kudanana ndavanzwa kuti makadanana. Ko pakuzosvika pekuti muende muite bonde, makamboita here bonde nemunhu wechikadzi? Nemusikana iye ndakambozama kuita ka 3. Munhu one chete? Musikana iye. Pechi2. Ngati hande pekutanga nhengo yakatosimuka here yakapinda mainofanira kupinda? Asi kuti makatorasa urume? hatina kwatakamboenda nonga takangoita iminute chete nomba yatoneta isina kurasa urume? Nomba zvatopero zvakadaro. Iye akati kudii? Akangoradza kubohekana pane zvaaifungidzira. Alright. Handei second attempt? Pechi2 takaenda kuclub, saka vanhu vandaive navo anga ari mafesi. Saka tichitomwa mabhiya zedu ataimwa. Mafesi kaanenge akutsvagawo mabhebhi, mahuri anenge ari kubhawa chichi. Saka indaisingadi kuti vaone kuti munhu iko nguva dzese haaite zvichichichi. Ndomba ndatopiwa mari yandakapiwa, ndomba ndatotsvagirwa bhebho rangu. Makakecha? Takakecha. First kwengu angatori musikana wandaitodanana naye, aitozivikanwa chero kumba kwedu aitouya. Kana maiguru vangu vaitomusimbiso, but vasingazoziviwo kusaidi kwangu tichi kuna madiusi ariko. Sa kechi2 ndomba tazokecha mahuri atakakecha iwayo, ndomba tatobhadhara maloji. Saka kuti ndichikwanisa kurara naye tamuloji muya zvakaramba. Handina kukwanisa ndasingatonzwe feeling because ndakumitira rafu. Iye mari ndandatomupa, ndomba ndatongomusofta kuti iwe saka ndine hope chichi ndakutoedza kuvhara kuti asaone kuti ndo zvandiri. Saka akatombotraya iniwo ndichitoedza kuti chero dai ndagona kurara naye kawani, but zvakaramba. Ndomba kwatochena takatorarawo takangodaro. Makamukecha zvemari ye? $15. Alright. Yanga iri ye-night? Ye-night, Alright. Handei palast, mati makararana katatu, makatraya katatu andina. Palast attempt, unongodze chii chakaitika? Kechi3, ndakadanana nemunhu musikana. Ndadanana naye, saka semunhu ainge aine nyayawo dzake dzaainzwa. Musikana yagara achinditasisa achinzi mafambiro ako chichi. Saka ndaingoedza kukumubvara kuti chiko chaunoona chichi. Zvikanzi but unoita kunge musikana. Ndikati akana zvauri kuona hazvisiri pamwe une mamwe mafungiro wauri kudii auri kungoonawo chichi. Saka musikana uyu handina kumbokwanisa kuenda naye kure kana kuti ndirare naye. Taitombozama kuti tirare tese but zvichiramba. Akamba azongondiramba ari ndobva atongoti handikwanise zvaunoda handizvikwanise because handingati ndine mukomana. Because ndechitasiro kuti undide, ndechitasiro kupohwo rudo. Makatombosvika iri pastage yekuti munopinda muroom motobatana modaidai zvozokona hazvo kana kuti zvakafamba sei? Chaitika ndechekuti chero tikapinda muroom handi inini kubatana kwatichiita inde ndakutotasira kuti dai ndabatwa ndirini. Alright. Saka ndisina simba rekuti ndikwanise kuramba ndichide. Alright. Ndo zvinoiri zvaitika ipapo. Aya ndapanzwisisa. Kudiri rekuda kurara nevakadzi mimi ndarinzwisisa kuti madonongodza kuti rakaramba kushanda because of masikiro ameno tingati masikiro amakaita. Alright. Ngatisviwe padiri rekuti imimi muchiiswe. Right. Tinoziva kuti kana bonde richiitwa rinoitwa
nemunhukadzi nemunhurume. Munhurume achiisa panhengo yemunhukadzi. Imimi hamuna nhengo yemunhukadzi, munozvifambisa sei? Right, kana anza yenyu kana muchipindura, wada kuti muedze kutsanangura